Pamusoro changamire. Ndozoti trust. Taurisai. Ndozoti trust akanditorere gumbo. Nyaya yakaitika ndeyekuti ini ndaibva kumba kwangu. Ndinomwa. Makakwira dare chinzi chii? Dare renyu makakwira chinzi chii? Ndozoti trust akanditorere gumbo. Mbomira ipapo. Wanzwa here shamwari? Vada kuziva kuti wakandityorerei gumbo. Wangu ambuya wangu akandikanetsana navo nenhau yeunderage. Eh? Vairodza underage ambuya wangu vakarodza amainini vangu vane 13 years. Ndiwo nhau yandakanetsana navo ambuya. Ndichivatsura. Ndozva wakatyorera gumbo here? Ndichivatsura kuti ambuya kumashure uku makarodza underage yakakunetsai yakaperera kupolisi. Nhasi apa futi pechi 2 marodza futi mwana wechi 2 muroora wavo wechi 2 mamubvisa mimba makamupa makamupa mushonga mwana ari kushoti waizo atizive kuti anorarama here ari kutohwara. Ora shamwari, tasore. Iwe wataura zvakanaka. Statement ndato. Tinongokubvunza kuti gumbo iri rakatyoka sei? Haakutyoka gumbo havana. Ngavaise mapepa ex-ray vakuratidze kutyoka kwarakaita. Bvunzai adzimai vangu wakaperekedzana navo kuenda kuchipatara. Pamusoro. Aiwa ndokutyoka. Hauna ku hauna kuwarwa. Chiremba here kuti uzoita hauna kutyoka gumbo? Aiwa kutyoka gumbo havana. Saka last time wakaiswa nani? Ai mati Gumbo wako wekuti hauna kutyoka gumbo ndiye ichiona last time. Umbowo wandisina kuona kuti wakauya asina mapepa ex-ray. Vaindibhadharisa mari yemasiti emapiti wakaenda. Alright, tingatenderere. Uyu munin'ina uyu haagoni kuvhika nyaya. Isu tino haa munhu tinoda kutonga dzimwe nyaya. Ngatipedze nyaya. Iwe uda kuona mapepa ekuti doctor aisa aisa plaster. Ndozvaunoda? Tinokupa mukana. Toda kuti uende kuchipatara. Makaisirwa kupi gogo? Bindura. Bindura. Eh, mapepa enyu amukaisirwa munawo ka? Eh, x-ray yacho ndinayo nomakadhi. Ari kupi? Mazuva tinoramba vachitenderera zvinhu zvine zvaakwana pana. Ndiwo mapepa anga achiita. X-ray yacho imomo. X-ray iri momo. Eh, nomakadhi CD. Unogona kuverenga ndizvo? Ayo ina handigoni kuverenga. Ina handigoni. Saka ine Joyce Kahondo. Ndizvozvo. Oh. Amai amai Kavundu chimbomirai. Pana pane disk. Ano une pokuonera? Hauna. Saka zvega izvi zvinongoratidza kuti zvinhu ka hapana munhu angade kufamba munoita nezvei amai munoita nezvei kumba kwenyu munorimei hapana munhu angade kuiswa plasta inosvika inosvika kunoko izvozvi tiri kutodyara fodya izvozvi wouya kugadzirira nyaya mane chii ehe agumbo rakatyoka kamai kana rakatyoka motofanira kugara pamba kasi nyaya iripo ndeyekuti ava ndiani wako ambuya wako ambuya wako ara dhiski riripo iri dhiski kana uchida hapana masocha togona kupa mukana vanonoplaya dhiski kompyuta vanayo vanosikoplaya dhiski kasi chokwadi chekuti gogo wakakwana handiti nyaya yeanda age tinozotaura nezvayo asi toti kana muri muplasa makaroodza mwana tokusiyai tinongokubatai nemhosva yenyu iyoyo tainzwa mwana mudiki haaroodzwe munyika mabushu manyamaropa mani mashonaland central nemunyika yese ndo mutemo uri muchii munyika saka tichangokubatai nemhosva yani yenyu ayo haisiyo yamafambira iye haisiyo yamafambira tinotonga nyaya nenyaya mamiriro adzakaita wataura waita zvakanaka uyu ndi whistle blower ataura nyaya yakanaka mupurisa mangwana unosunga mhamha vachidzoka mudare iyi yatafambira nhasi ndeyekuti wakatyoka gumbo munodei munoda kubhadirwa mombe hanzi ndoda kubhadirwa mombe mukomana oi amai avakwara amuiwani tinofanira kufunga zvinhu izvi musi watotanga kuita hondo mumusoro kuti panoita hondo hondo yakaipa ingave yenyika ingave yevanhu pane kuremara pane kukuwadzana kusiri serious pane kudeura ropa chaiko. Izvi hazvidiwe izvi. Hapana compensation for death. Hapana compensation yekuti wakwara. Kana ukanzi 100% kana 50% mari yaunobhadharwa haikwanisi kuti ufambe zvakanaka watochirema. Vaisirei mombe yacho. Ndozviri kudiwa nemuridzi wegumbo. Kunyepe. Dzimwe mari dzandikazoshandisa. Ah, ndakubhadharai mombe. Ndakubhadharai mombe kudaro ndobva ndavabhadhara mari yavo yesamoni ranhasi. Nokuti extend gumbo iri maionoka imi. Iwe ndoda kuti kumbira ambuya ruregerero. Nyaya idzi masabhuku ndanofanira munobva kupi kwacho? Kwamudede. Eh? Nyaya idzi ofanira kuenda masabhuku kana mwana aroodzwa munharaunda. Sabhuku anofanira kuudzwa. Takatombodzigara pasi baba. Kumbira regerero ambuya. Kumbira regerero ambuya. Ambuya ndokumbira regerero. Ndakutyora igumbo. Sorry. Unobhadhara rini mombe? Gore rinouya? Ndafarira chinhu one. Hapana munhu asingape date handizvozvo. Anorarama nefodya. Kasi gumbo rinorwadza. Ende gumbo rakatyoka. Zvichakanganisa kuti munhu arime fodya yauri kurima yozoda kuabhadhara. Misire 3 months time. Amuringa yabva wanditarisa. Ko kona takuno ndokubasa ka. Ndinotaka kufadza imimi munoti mambo haagoni kutonga. Iri gumbo iri ratofa iri. Waisiremo wabva 3 months. 3 months chikwana shamari. Ukurima fodya kai. Unoona nemombe yako iyo yefodya iyi. Kurumidza kuuya nayo kandotsvaga mari. I-option. Inini pari zvino kuti pa 3 months mombe ndiiwane. All right. Sumuka unosaina. Gogo. Mwana arodzwe. Ane nguva yakadii aenda mwana. Ayo tingotaura zvedu iyi nyaya tapedza. Mwana ane nguva yakadii aenda. Haingonyaya. Andina mwana akatoenda hazvisiri izvo zvautotaura izvozvizvo. Dai sabhuku ndeda akatokuudzai hazvisiri izvo. Hazvisiri izvo? Eh, hazvitombori hazvisiri izvo. Sa mwana ariko? Atove kubasa kuHarare uko. Mwana ane makore mangani? Ndomuna 2005. So 30 so 23 July. Anonzani? Anonzi Monalisa. Monalisa ani? Kachirawenda. Ndoda kuti muye nebirth rake next week. Baba vemwana ngavauye nebirth musi wa 10. Birth certificate remwana uyu. Ndakakuzoona kuti vanyepa ndiri kukuchajai mudai. Handisati ndamutoresa hangu. Amai vari kunyepa. Ndoda kuti sabhuku wenyu musi wa 10 vabhuke musi wa 10 vauye kudai. Aiwa hangu kunyaya. Yako tapedza. Isusu nyaya yevana inini yevana inondibata. Vana vanotadza kuenda mberi nepamusana pevabereki. Saka iyi ibate payo yega. Mupurisa umwe ngaaende osevha summon ikoko moona kuti mwana ari kupi chete. Iwe enda shamani yapera iyi. Mari mari yedare. Mari yedare yaamai ava. Mari yedare yaamai ava. Yavo anofanirwa kuvapa musi wa 10 mari iyoyo. Haana kubhadhara futi kudare kuno. Wabhadhara dare here? Aiwa dare handina ndatokumbira saka ava ndovati hatipinde. Wakapuwa samoni mbili. Alright, tinavo vanhu vanenge vakaomerwa naye tinongovabata musi wa10 tinongoona mari yapo Amana machenera wakaita aya. Pamusoro ndotaura ipo papa kutaura izvi mangwana ndikudiwa kuchipatara kana kutasa kadhi rangu iri zvinhu zvese ndakuita ndega zvinhu zviya zvakandiomera kuti anzi andina mari. Amai endai munoenda kuchipatara munozwa nemapepa enyu tomudaidza kudare futi. Kana muchiita hondo mukati umu ngomo hondo ngadzipere vanhu ngadzidzai kuwirirana kutaurirana. Handizvozvo? Eh. Mangwana ukuwapa mari yebhazi Hauna? Handina ko ndichawapa mari yebhazi mambo ini ndauya kupinda mudare kudai kubva kwese kubva kusvika kudai ndaivarapisa. All right. Aita zvakanaka mukomana atangisa nyaya pakanaka. This guy is very rude. Yes. Kana munhu akwara zvakadai so shamani unofanirwa kukompensate. Mombe yatiri kuti bhadhara gumbo ka hazvirevi kuti vari kufamba kuenda kuchipatara iri kukavha zvese maexpenses ese no. Uyu mukomana uyu, uyu mukomana uyu haana kunaka. Ndiri kumutaurira so wakanaka here? Ndichikuudza ndichitaura zvinhu ndochitaura chaizvo chaizvo. Ini ndotonga nyaya. Akandiwira mumba kwangu nezuro. Uyu mukomana hauna kuuya here? Wakasvika nguvai? Ataura. Uchida kuti ndivanze kutyoka kwomunhu gumbo. Nyepe. Uchiti handiwane kana chinhu. Ini ndinoshanda nyaya sezvairi. Bhadhara amai aya mombe yavo. Kunyepa haana kuhera akomana. Tikati chi tikati anopenga uyu. Iwe uda kuti ini ndiite zvakaipa pamusoro pomwe mweya womumwe munhu. Uri wapiswa ka? Pisa. Hazvina kunaka. Amai ava mangwana vachienda vabhadhare mari. Sei usina kuuya nemari yedare? Unotsva. Eh, zvino tichakuteera mumashure. Tazviona kuti ari rude. Akauya kumba aida kuti ndifushire inofushire chii baba? Ndiri mambo kai ndochengeta vanhu. Unda uchida kuita mweya wakaipa iwe. Changamiro uyu muzukuru wangu. Zvakanyanya amai nyararai kana amai. Amai nyararai zvakanyanya. Handi asekuru vake ndomurume uyu. Eh. Naimi amai mubva kwachira kachira kai eh? eh Naiwo kachira haisi hama yangu kasi handisi kukuchaja here iwo hausi hama iwo hausi hama yangu here taura uri chii ndingokuchaja saka inini handinei nazvo sekuru muzukuru baba amai ndokuchajai ndochaja ndobasa rangu ndosana ndiri pano endai munotsvaga zvinhu zvandataura izvi ndakati 3 months apepe narasika pai mupei mwedzi umwe chete is rude this guy tinoda kuonesa sevanhu tichigadzisa zvevanhu Iwe shamwari saka hurubi hwako wabuda pachena uchibvunzwa zvakanaka nodaro kuti gumbo iri ukati ukati harina kutyoka. Oi. Gumbo iri iwe asi mapepa abuda manje matokurerutsira ivava. Sumuka henyu. Imi nyange dai mapinza mombe 3 nhasi tozongodzichaja nhasi. Eh. Toti violence ipere. Tikunetswa nevana kumarengo andinobva uko. Kwaita mabhudhi. Tinoapedzera muno mudare mazuva anoteera iyaya. Mubereki wagega nemwana wake vakateedzana nesabhuku wake nokuti masabhuku ari kuzvinzwa akanyarara chakuchajai zuva 10 ndai munosunga mabhudhi kwangu kwanetsa kana musingadi kudzingai munhu sumukai batsirai hama dzangu enda shamari iwe batsira ambuya kusumuka Batsirwa nemuzukuru wenyu. Kandai pasi tomusumudza.